is Fuse exclusive. Hello, who is that? Yes, it's Flambo. 2 minutes over, Oro. And I did Ravano, I don't know where we're going. Shan, so the Monzi, see, Sakana. Chavandorira ndete kumasiya taparadzana baby why pavanondudza nezvako inini handikubvunze baby why vangwarire mapere mudiwa rega ndikuudze hadzisi why uchida tiparadzane mudiwa vatevedzere idei wangu ndoda mindura ene wakainza kare mafambiro ako nemataurira dai wauya tigare tiri pamwe showiro yangu ndeyekuti iwe nenidifare pembere tiri tose vechange mudiwa vasiya vataure usavatedze azvivafadze pavanoona tichisasana moyo wafare bati hazvindirodze kana isusu tichinzwanana watabva kure mudiwa une rudo wakandizadza mudiwa nerudo saka handikusiye une rudo zvakuda uri pedyo timbotamba chikudo mudiwa wangu ndoda mindura ene wakainza kare mafambiro ako nemataurira dai wauya tigare tiri pamwe showiro yangu ndeyekuti iwe nenidifare tipembere tiri tese vechange mudiwa vasiya vataure usavatedze chavandorira ndete kungosiya taparadzana baby why pavanondudza nezvako inini handikubvunze baby why vangwarire mapere mudiwa rega ndikuudze hadzisi why uchida tiparadzane mudiwa vatevedzere idei wangu ndoda mindura ene wakainza kare mafambiro ako nemataurira